murume agerapo anetwa chirumuto murume yanondirwadzisa nezvaakaita tu hatisati takuda kuti musvikitani tutore shungu dzenyu mudzimu hasati takuda kuti usvike murume uyu ndakauya ndakamuendera murume uyu akantaura kuti handina kubhukwa ndinobhukwa kuti ndonoona makata akakwana iwe taura uda kutaurawo apa panyaya yetu kutaura yekugadzirwa kwevanhu vana kungogadzirwa chete pane muripo weibhadharwa Bahasha TV nyaya sezvadziri. Nhasi uno chiri muta ndakamushedza kuti auye ndibvunze, saka ndiwe ugere apo. Chechipiri chiri pano paclaim ndechekuti pane mubvunzo kuti ndiani akagadza vanhu varimo muchirira mhondoro kunze kwevanhu vakapiwa minda neMinistry of Lands. Mune vamwe vanhu varimo, ndiani akagadza vanhu vari muchirira mhondoro? Mubvunzo wakazvimiririra ndiri kubvunza iwewe chairman. Ndinopanzwa ndikaendipindure nchiti ichokwadi vanhu ivavo vakagadzwa ndini chairman nemhuri yangu womumusha yandaibata nayo. makagadzwa munzvimbo yamunozoti Inoyera ipapo ndingade kupindura here? Ndinopindura nchiti ichokwadi kuti chirira mhondoro tinoiziva, asi kwatikaisa vanhu taifunga kuti tiri kuvaisa kunze kuchirira mhondoro. Saka vanhu ndo vakazoita musikanzwa. Kana kune zvakaitika zvokuti makata akaputswa zvinoreva kuti yanyaya yakuda kuti tichitoona pamuchiti kuti ndiani akaita mabasa. Saka imimi kubva pachirira mhondoro kana kuti ene chirira mhondoro munonyatsoiziva zvakanaka. Nzvimbo yacho inonzi chirira mhondoro iyo munonyatsoiziva zvakanaka. Kuiziva kwangu ndoku kunge inini ndanyatsooneswa kuti ichi ndio chinonzi chirira mhondoro. Ndinoziva imimi mavhidhiyo chairman wenguva mungataure mubvunzo iwowo kana kuti mataurira amukuita mane nguva muchitungamirira nzvimbo iyoyo sokukuzivai kwandinokuita. Saka hamungakahadzike kuti chinonzi chirira mhondoro chinhu chakaita sei. Ndiri kupanzwa mama, ndo pandareva kuti iniwo zvishuwa ndikasiya chikomo chechi ichi ndikaisa kuno kuvanhu kunze ndichirespectawo chikomo icho. Saka vakazosvika kuenda kuchikomo ikoko ndezvavo here kana kuti maibatsiridzana? Vakasvika pakunanga kuchikomo ikoko kunoparadza mukati batsiridzana nemivhidhiyo chairman. handina wandikabatsira kuti anobata makate iwayo, nekuti neniwo ndinotoziva kuti makate iwayo anokosha, asi handina munhu wandikati enda uite izvi. Ndoda kuziva kuti vanhu vamukagadzai mumwe vakasuduruka zvakadii kubva pachikomo ichocho. Ndinotarisa kuti pano tikasvika kwakaperera bhuroku iro repamusoro iro ndo mhimo dzedu dzataiita idzi. Saka zvinova kuti ndivo vanhu vakazokanganisa nzvimbo iyoyo zvishoma zvishoma. Ini handichazivi kuti ndipindure ndakadaro. Ndinogona kunge ndichitaura zvimwe zvekuti ndiri kuvanyepera, asi chandinoziva nzvimbo iyoyo inzvimbo inototambira mombe, inotambira mbudzi dzinogara ikoko. Saka munotaura kuti mombe nembudzi ndo zvakaparadza
makate iwayo ini sokukura kwandikaita mombe panoyera mbudzi panoyera adzitambire indo mazira ukwenyu rikainditaure mambo ndichiti izvozvizvi kana tikatoenda munonoona mbudzi dzirimo hadzina vanhu dzine varidzi ndedzamamboka idzo mbudzi dzinotambira panoyera asi ndiri kureva kuti izvozvizvi dziriko ndati ndedzamamboka mbudzi nemombe dzacho dzese dzinotofurira mupi imomo saka kuti ndinangidze munhu ndisina wandaona ndinoona fanike ndinogona kungewo ndakupomera munhu zvisirizvo saka imimi semutungamiriri maona kuti ndo zvaakuitika dzaakuparadza nzvimbo makatora matanho api right inini kutoona kwandaita inyaya iyo iyi yauya kwandiri nokuti nzvimbo iyi inini hatitombokusvikawo nepandiro pakachana handitotambiriwo ikoko asi kana wagadzika munhu unoona kuti ari kugara sei nenzvimbo inoyera munoziva kuti inzvimbo inoyera sokuti makataramudza vanhu kubva pairi munoenda muchionawo semutungamiriri kuti vanhu ava havasi kukanganisa nzvimbo yangu here yandikanzi ndichengete ndinozvinzwa mambo zvamataura asi ini ndandiri kucherechedza kuti vana vangu vandinawo vakawanawo chakaipa chaitika muarea mudunhu vanouya kavonditaura vana vani vandinavo vandakagadza ndio vandaifunga kuti kana vaona pane chaipawo kwavari vanonditaura mutungamiriri taona zvakati kuno kunzvimbo yedu imboya imoonewo kuti chii chiri kuitika saka hapana chavakaona chakaipa handina kana chandikaudzwa saka ndikubvunza kuti hapana chavakaona vana vako vaukagadza chakaipa ndisingazivi mambo kuti havana here kuzviona asi kwandiri shoko irero harina kusvika iwewe hauna committee of survey iri kupi iriko kumusha ndiri kuida iri kupi paukapiwa kunzi vidico chairman unocheyani ndinenge ndine komiti yangu saka iri kupi ko zvino handina kuudzwa kuti ndiuye nayo handiti ashedzwa kudare makanganisikiro yenharaunda saka iwewe waizoenda kunomira vidico chairman ndeyako nhaka iyoyo here kana kuti inhaka yehurumende yevanhu vawakapiwa vanokubetsera kuita basa vari kupi ndio pandatadza kunzwisisa kuti dai ndakanga ndazvipiwa pachena ndaitowewo nawo saka pawaigadza vanhu ava makagadza muri mese nevidico committee ndizvo vese vanga varipo vanga varipo ndivanani master yavo saka usikuziva vanhu vako vanochengeta komiti yako hauizive musoja musection yake anoziva vanhu vake vese takazodhisolva zvekuda tane imwe yacho yakuita izvinezvi aiwa ini ndiri kutaura iripo yacho rega yapindure ndiwe chairman ka unofanira kuziva mabullets yako saka toita se muda kuvabatsira ndiani vangani vari muno pamasitei ashevedzerwa ngosumudzai maoko enyu ndiani nyawo yanga komumwe ndio vekomiti iripo izvozvo no ndo yatikashanda nayo ndio yakagadza vanhu pachika tikashanda nayo kongo saka vese vanga varipo pamaigadza esi taizowanoavo 1 or 2 nokuti vainge vasipo panguva dzatakata ndiri kureva kuti parliament kana ichigadza kana kuti kune musangano kuparliament vanokoramu koramu munoiziva inoreva kuti chii inoreva kuti nhamba kana ichitendera kuti
varipo tinogona kuita basa redu. Saka imimi pamaigadza apa manga mwine koramu yenyu yakakwana. Ndio chokwadi chacho. Yakakwana. Nayo Kwete kuti yanga irina ndikubvunza kuti yanga yakakwana here. yange koramu yange tatinayo. Ndiva nani? Ndiva ndataura musoro. Chinditaurira vanga varipo pamaigadza vanhu kuti ndivatike. Right, tinayo chekipiri. Ani? Nyawa yanga chekipiri. Nyawa yanga anga aripo. Neomumwe wacho ndiani? Jekpiri. Ininoonda nyanga. Aha. Chinyani. Ernest. Edimnest. Ndo vanhu vakafamba vachigwera vanhu muri 4 muri 4 ndizozo titesezvo vachinzigatiwo mumwe wangu ari mumwe anogona kunge achitibatsirawo. Ndiani? Anogona kutibatsirawo. Vanga vauya vagara apa iwe sendedzerawo. Ndivanyawo yanga. Okay. Ndiona nawo muri kuidzwa yatinayo mukati medare. Pazvipomero zviripo zvagadza chairman apa. Mareports yevanhu vakafamba mundima. Neni wacho ndichizofambawo mundima ndanzwa kukanganisika kwemasvingo nezvitubu nenzvimbo dzimwe dzaiteurirwa mvura nevemudzimu. Unovaziva? Vaimboita mabasa kuko kuchira mondo. Ndiva nani? Vanyaundi na chimona miti. Vanyaundi. Chimona miti. Nyaundi changa chiri chi svikiro. Raita sei? Vaimboya vachita chivanhu chavo ipapo. Chivanhu chavo. Sei mai vatora kuti vaya vaite chivanhu? Ndivo varidzi venyika. Vaiti nzvimbo ndeyedu. Vaiti nzvimbo ndeyavo? Iyo isiri yavo? Ndeyavo. Chii chavakasiya vaita munzvimbo idzodzo? Takaona kwaya kune makate aiti mvura kana youya taienda kune vechechi vaiuya paiswa mvura netuvana tuduku munenge muya zosiyiwa makate ane mvura. Ndevechechi ipi? Yamicho. Ndio yaiuya. Nemasvikiro acho vese. Nemasvikiro yacho yese. Vese vaitouya vachiteta zvimwe chete. Vaingouya vega vasina kushedzwa. Pasina chatambudza munyika. Kana mvura yaramba kuturuka ndaitoenda ini nomotobheki kunotakura sorinda kusinda. Vanenge vachimona miti nguva ikaparura Vanyaundi. Chimona miti chi? Isvikiro. Isvikiro? Rekupi? Remuno. Amunzwa vachitenderiwo muno. Vaitawo sei? Shuwa yainayaka. Yaingonaya inenge yamboramba. Aiwa, nekusina. Taitonzi bva izvo zvimanje manje ndiri kutotsikwa nomvura pano.
chii chinenge chamboita munenge muinayo here kana kuti munenge matambudzika munyika mashaya mvura munyika mashaya mvura saka zvaikudzidzisai kuti chii izvozvo kana kuti zvaikuratidzai kuti zvinoyera ndozvaridzo ipasi saka ndiko kwacho kuri kunzi makate nemidziyo yavo yakaparara ichokwadi saka kureva kuti imimi mvura hamuchaida kai mvura inodikana mambo mama ndiponda ndabvira paka mashure mbichana zvekuti shuwa izvi zvamukundibvunza ini ndino nhoroondo nazvo noda kuti ndati ibvei uzano mbichana vamwe vangu kana wovataurira vachitini ndiri chairman ndosaka takazorambana nekuda kwohuniwo ndikati nini vakuru vangu zvamakuita zvasirizvo shuwa ndikazomutora yanikozvisa vachirugu ndikasvika ikavadedza vakaramba kuenda vachifungidza ndoda kunongedzera kui kwavakaisa vanhu tiri kuti hatiende tonoona zvaitika uku ava ndevapi ava chairman ava vagere apa vachiri muta ivava ari kutaura chokwadi here munhu achirugu vari ari kutaura chokwadi here munhu vakauya zvechokwadi asi musi wavakauya ini ndandinowa appointment tine velenzi vari kuuya mumusha handitika ava ndavaudza amana wodai nguva yamandinga kai taritai ndine nyaya idzi dzandinadzo idzi ndoita sei chirigai kai ndimiririwa vari kuuya sinzi vanditi vakusvika shuwa tikabva tapisanawo nava verenzi vanga vachibva kupi kuconcession ndiwo vakataura kuti usaende kudare rinokosha kudaro kwete vakanditi tanga tagara tikapromisana kuti vari kuuya mumusha vane nhaurwa dzavo ndiani wacho kurenzi iyeyo vaida kuona inini ndiani wacho iyeyo akanga ari panguva akakuti iwewe siya zvari kuita ndiri kuuya inini werenzi anonzi ani zita havana kunditisiya allright anonzi ani zita tatina rinangoni ziti yes yes ari nangoni yes mumwe wacho uyo handina kuzomubata zita rake zvakanaka asi iyo ndiwo ndikaziva ndiye anga ari mukuru patimu iyo tiri kuitawo nyaya dzatiri kuitawo mumusha pamba nedambudziko ranga rakaitika kumaplots edu epamusha saka vaida kuti vaverify vaone kuti ndiani ane right yeplot iyi ndiyo nyaya yatanga tiinayo musiwo saka mambonyatsoteera zvokutaura vanyawenda manyatsobateerera ndabateerera vaenda makazotanga vanyawenda takatodzoka tikawaona varipo pabhawa nachirugu ende zvandaishandisa yava iri mota yangu saka inini ndagadza vanhu ngo vari kupwanya zvinhu ndochinotora kuti achirugu kuti uyaimone zvatikaita zviye zvikandishamisa ini saka ndikazotini vakomana inwi zvamakuita zvasizvo asi kubvumiwa inini rafu yavakandipa chairman wangu kuti ndizoramba navo hanzi mombe yako inovhota here tiri kuisa vanhu vanovhota ndo patikarambana ipapo ava vana mombe ndine mombe maona saka na inini ndinozofambidzana seiko inini uchititi mombe yako haivhoti tiri kuisa vanhu vanovhota ndiko uchibva tarambana ndo patikatanga kuzetiwa another video tikarongwa imwe video zvekare ndikabudana navo kunyange nyika yacho ukaichengeta uchidaro inochengeteka here yekuti unoda kuzadza bhasikiti nevanhu vanovhota uchiuraya nyika yacho yavanogara zokuzoita mambo regai nditaure izvozvo vatini nhandamombe mavanzi vataura rega kureva kuti dzavo ndo dzakaenda kako ndo zvavo vachiri kuti hamuna kuteerera ndateerera zvangu hamuna kuteerera
vataure kunenge dimikira vati mombe dzamuri kuchengeta idzodzo hadzisiri dzo dzinovhota asi takagarisa vanhu ipapa nzvimbo yamuri kutaura iyoyo vanhu ndo vanovhota nekuchengeta ndo zvavataura ndokunanga dimikira ravo kureva kuti inini ipapo handipatendere asi makapindura handipabvume makapindura kuti kudii ina hatina kumbotaura nenyaya iyoyi yavataura ava kuti munhu ndianovhota hatina kuitaura nyaya iyo pakatemewa mombe mwana wangu iye yakatemerwa kupi mira yanyawo yangu iwe yakanga iri mumakateka mirai saite nharo inini zvamukavapindura vakuti handei tinoona makavapindura kuti kudii ai ndakavati chete ndimirirei vakakumirira ika ava velenzi ndokubva vaenda ndobva mazosangana kubhawa zvakanzi baba muri kuti kudiko nenyaya iyi yandauya kuzotore tinoona kunzvimbo kuyi vakavapindura kuti kudii handi ndikavarambirei baba ndikakurambira here kuenda ndikaramba chikupindura ika achiruguru vaya varipo ine ndiri kuitira takakurambirai here ndivo vangatotaura achiruguru ndavari kutika varipo nauyu mwana wavo aripo uyu aiva aripo iwe tisomuka iwewe ndaonana vamwe shiroko uya mugare vana vemumba vamwe chete machairman vari responsible uyu aiva aripo nauyu emasoni aiva aripo uyu aiva aripo chatikuda hakusikana kuti kuungana kwevanhu ava tinoda kukupai mhosva tinoda kukutaurai kuti nzvimbo iyi inofanira kuchengetwa nzvimbo iyi haitambwe nayo chirira mundoro ndo nyaya iripo makaona kunge tikuda kukupai mhosva hatisi kukupai mhosva toda kukudzidzisa kuti nzvimbo dzinoyera ngadzichengetedzwe vachirugu mune makore mangani 74 ko iwe ndiwani ani ekroni masoja uri chii padare unoita zvemudzimu uri makore mangani 43 ndiani zviya febiani chiwa varipo kuti febi guweli tatina video chairman vanonzi achiwa zvekare vakanga varipo vari kumunomu ndovanga vari chi video chairman saka ari kutaura chokwadi apa vana nyauyanga navachiri muta ndeuvi pamusoro ichivi ndinofunga ndozvidzokei mashure muchana pachirira mhonduro patinofamba napo nofunga pane vamwe madzibaba anoshandira inini ndiri ndaitoenda kwamadzibaba saka mandati andanonoka rega indipinenera mandatobvisa bhutsu dzangu noti panzvimbo paneyera ndova ndasvika zvezvokuti tingati imbudzi dzakapwanya tinganyepa pane imba yakavakwa ipapo panenge katsaka so saka paseri pandofunga ndipo pane makati aitoita kusumudzwa achienda achinoroverwa panhengirikini paruvare ndobva ndati handina kuzoenda kwandaienda nokuti takashaya mvura ndo panotoenda kutoitwa chivanhu ene mvura tinobhata nadzo toiva zvakanaka ndobva ndadzoka nofunga ndobva ndaudza chairman wevidhigo yekuru yabhii pakazova kuti akuita zvinyaidzo takazoita imwe komiti ndati chairman zvauka zvisinamira mushe nofunga chairman kuti izvi zvakudo vanhu vanoitawo nezveipapo ndopavakaronga kuti rega tinotorani achirugwa zvadaro nofunga vaenda notora achirugu vaivai achirugu ndobva vauya havana munhu wakataura navo kana kuti vakaita sei ndofunga pakashedzwa anzani mwana wavo ndiakabva tirega itishedza achiri nanyanga achibva tirega tishedza achiri muno vakanga vari pabhawa paakasiki pachishedi so ndobva vashedza kusvika ndandisi kukwanisa kuenda ndine vanhu vandakamingira
vatamboti waratega tichitora komiti yenyu yekusaidhi kutendinayo vese boti mukuru wedu zvaramba munomuziva kuratidza kuti anenge ane nyaya dzake hatikwanisi zvanzi nachirungu aiwa hatiende tonoona pamwe mwana ari kutaura manyimbo zvaakataura vatati aiwa handii vandangosvika vandati ndipapa papana wamwe chiamini wematanzi edison gazi tabva ikoko nofunga ndakabva ndazoti mangwana achereke ndiende kwamadzibaba veva munhu wacho mumwe wacho akatogadzwa muchirira munhu akatondoona ari pazvidhina pake ndopaaitodhonza miti yaakanga atotema anonzibatsirai mutepaire ndobva zvanzi iwe urewe uri kumboenda kupi ndokanotaurira vanhu kuti ndindakapwanya murati aiwa handinaumbotaurira iwe unofunga ndandina stela shakata ngati aiwa ndinobva ndam akandituka chifi zamandaona kuti munhu uyu kundituka kwaandiita handina futi kuzoenda futi kwamadzibaba ndikati kundituka kumwe kwacho kwaita hakuiti rega indiende kupolisi nofunga ndakazoenda kupolisi ndikati aiwa inansi uripota ndikutuka kuti kunditukawo kwaandiita inini ndaitarisawo zvokuti zvaitika izvi tinoziva kuti ndo panotiraramisa kana tashaya mvura nofunga ndo mazira atinoita chifi ainzi anaka kutuka anonzi batsirai mutepaire akagadzwawo ikoko handiatori mukati machimuchirira munhu nofunga tiri papo pane mumwe zvekare anotoriwo nenyadzi mavhidhiyo mamwe acho ndinawo yokuti vaitoti ndakazobhadhara mbudzi yangu ndakadyirwa mbudzi yangu saka ndikutodawo kuenda se kutoratidziwawo ndikatomubvunza ndati aikupai anokuda kuratidza ndikati akakudyrai mbudzi ndiani zvikanzi ndachiri mutanhapiri saka pawakandiratidza handisi kupafarira panowo kuti kudhuze imomo mukati muchirira mhondoro zvakare imomo vhidhiyo racho ndinaro achiri muutando wakagadzika uyeyo batsirai mutepaire pana batsirai mutepaire namesimo kambuzuma nabeatrice shuwawu nafelistas kambuzuma nakagodora woyo mubvunzo vachiri muuta vanhu ava munovaziva hongu mama kagodora akauya semuchirira munhu ndinoda kuti nditaure ndichiti dai dzisiri nyaya dzeruvengo dzatiri kuitirana muno taifanira kutaurana chokwadi ivava vari kutaura apa hanzvadzi yavo chai chairimo futimo apa vari kumusiya vari kutaura nezvangu chete kana vamusiya imimi mutakurei right apinde ndanayo arimo okay good anonzi ani reki gwete tikamupawo sikupa kwatikaita vamwesa reki gwete yes gwete ngatidzidzi kutaura nechokwadi tisavingane muno mudare ndio wamakapawo tikamupawo mwana wavo iva iye hanzvadzi yeuya ari kutaura pane nyaya mapanzwa zokutaura feri pamusoro changamiri kana tisaura nyaya ngatidzidzei kutaura nyaya dzinotipa pundutso noti kutaura zvokuda kuti nokuti ndambowana mhosva uyo uchiwana mhosva reke ari kutaurwa ane ofaleta vanhu vese vari kutaurwa wana maofaleta kagodara rimo munhu maana ofaleta muno mudare rematenasi akapuwa neavo wada kutsvaga munhu ane ofaleta nenyaya yekuti mwana wavo aburitsa kuna mambo zvinhu zvinoyera kuti zvigadziriswe todifenda izvozvo zvinoita here reke uyo amanyora kupedza ane ofaleta yake kana mukaenda asi muchirira mundo pamba pamashava munopaziva pamba pamashava ruisi kana pamashava vacho ndo pana reke asi kuchirira mundo vamwe vese vari kutsvaga nyaya kuraitwa neavo vamwe vese vari kutaura tu avo chimbomiri titaure imi kamizwa pamba pamashava ndo panogara reke kuti kubva pamba pamashava kuenda kuchirira mundo pane almost zokupa 700 meters ava tiri kutaura vari kuchirira mhondoro chaimo chaimo allright ndazvinzwa ndiri kubvunza chairman kuti vari muchirira mhondoro vamakagadza chaimo ndevanani vari muchirira mhondoro vamakagadza chaimo ndevanani tina kagodora kagodorani batsirai ani
Cinema njetsaire. Mumwe. Mesimo. Ini ndiri kubvunza chairman. Saka ndiri kuda chairman vave vanonditaurira. Ini Mesimo. Mungava mbundikidze. Mesimo uyo ari kutaurwa mambo. Ndinodaira kuti tikamubvisa ikoko. Nenyaya iyi tanzwa kuti zveshuwa umwe hamude kuti kwase? Mubvunzo wangu wabvunza uri kuti imimi vamunoziva vamukagadza ikoko ndevanani? Takuenda kuna Mesimo wacho. Mesimo ani? Mutambo. Ani? Mutambo. Musaite zvokufungidzira because zvinonge zvakuda kuzochekwa kuona kuti ndizvo here. Mutambo. Yes. Mutambo iri kuti padambo. Matambo. Saka ndotevera zvipi? Matambo. Ndoteerera zvipi? Kana mambo zviri kuitika kapa zveshuwa maseni maanogona kutikanganisa. Asi kana takuzoda munhu chaichaika tinowana madetails ake. Saka munozomuda munguva ipi? Izvozvi handiti maakundibvunza kuti vanhu ava so takutonobatana navo tipe chamwe madetails ako chaiwa akakwana handiti. Kwewo pakuchengeta kwako vana vako vakapiwa wandinovimba naye kuti kune ndine masabhuku ndine mavhidhico chairman. Mumwe akauya akavhutwa kuseri kwemiti uko akajiwa neshumba kana kuti akauya akapondwa. Zvinokutorera nguva yakaita sekuti uzive kuti mwana wangu wauri kuchengeta munzvimbo mako ajiwa kana kuti akidnapwa. Uri kuchengetedza here vanhu vako iwe? Ndokusaka ndiri kuti mazita avo mafirst name ndinawo asi kuti kumasene zviri mumadetails manje marecords. Alright, enda hako ndipe wataura Mesimo ko mumwe wakagadza ndiani? Tina Reki ndanyora. Tina Beatrice. Wow. Joao. Ndina. Ndo vamukagadza chete. Hapana vamwe kunze kwaivavo. Ndiva ndikuziva ivavo. Ndikasumuka kuenda mundima imomo ndinosvikoona ivava chete. Pari zvino ndovaripa. Aiwa. Ndiri kuti handina pamapika mukati ini ndichasunga kuenda unopinda musango. Saka ndenge ndakutarisira kuti apa ndasvika ndaona pane wamataura, apa ndasvika ndaonawo pane wamataura. Kune vamwe here vakageremo vamusina kugadzawo vakagadzwa nevanhu. Varipo. Yandipe mazita. Vakagadzwa mune vamwe vasirini. Akavagadza ndiani? Ndisabhuka anga aripo pakutanga. Anonzi ani? Chirori. Ariko. Arimo. Arimo nomudari? Musho. Anonzi Chirori ani? Chirori ani? Nazauti maibuzi. Ani? Miriam. Miriam Zapasi. Akagadza. Ndizo? Ichirira mwendo. Kana rukumu. Area surrounding. Imbotibatsire vamwe. Pamusoro ichakamira. Nyaya yataakutaura iyi vachirugwa vanga vatoriwo pati chairman panguva idzodzi zvaiitwa nemusangano neministry of lands iripo pamwe chete havana kuenda kuchirira mundoro vanhu vakutaura ivavo havasi kuchirira mundoro tisaite dambe nedare ramambo nekuti mambo tichazofamba chirira mondoro inini ndinoziva chirira mondoro inobva ipo paya patiri kutaura pare kabva makati ichifamba kunosvika kuruya ei iri bhande rechirira mondoro tinenge tichiziva asi tinozvitwa changamire kateguru taifamba navo vakauya hapana pataisiya tichiratidzwa nemasipeni chairman ngavataure chirira mondoro kana vasiri kuziva tinovadzidzisa nekuvaratidza kuti ichi ndo chirira mondoro chevaira zvimba ichi vari kutaurwa havasi kuchirira mondoro changamire regai ndipinduro changamire handizive kana ndiri kukanganisa
nokuti makatarisa munhu ari padhuze nechikomo ichocho wandiri kutaura kuti akagadzwa naex sabhuku wangu ndiye ari mudhuze kawo akatanga kugara ipapo kwenguva tisati taisa vanhu ava but tichitaura kuti chikomo chacho cheseka ndiyo chatinotichirira munhu asi havana chavakakanganisa nguva yavakagara havana zvavandidi kupomera munhu havana chavakakanganisa asi ndiri kutaura kuti ndikutaura nezvavo nemararamiro echirira munhu ndo vanhu vatikuda asi tavawana here okay zvakanaka tinenge takubuda pamugwara renhau yedu ndiri kuda tiende apa tanga tiri kuonesana kuti ini handisi kuda kuti video chairman umbundikidzwe uri kunzwisisa ndiri kuda kuti vanotaura chokwadi sekupika kwawaita kuti uchataura chokwadi cheka ndokuti kazoenda kunoona kuti apa wanyepa iwe wamboti unotaura chokwadi kureva kuti zvizhinji tichazozvitora kuti manyepo ukataura chokwadi tikabata chokwadi chakawanda ukunda manyepo tinoti unotaura chokwadi saka apa nhau yatiri kutaura apa seyaverengwa kuti yekugadzwa kwevanhu nekuputswa kwemakata iwewe paratanga kubvunza wati iwewe kune mombe ndembudzi ndiyo dzinokwanisa kunge dziri responsible nokuparadza makati ndizvo here ndizvo warevaka saka apa ndizvo here kuti mbudzi nemombe ndo zvakapara mhosva kunoparadza makati marevero andaita mambo ndati inzvimbo inotambirwa nezvipfuwo izvi alright iwewe paukauya verenzi vachiuya vachikupa mapurazi ega ega pavaigadza vaisiya nzvimbo yemafuro mafuro yako yari kupi izvozvizvi ini ndikatarisa papepa rangu chairo remunda ndinotondiudza izvozvi kuti mafuro ako ari muchi musikiseite zako ini ndiri kubvunza ndiri kuti pane masango yaisiwa yachinzi mafuro yemombe nezvipfuwo yari kupi mambo apindura anyanza ari mu6 hectares mu6 hectares ndo mapira akaita vanhu velenzi izvozvi pepa hazisi kutaura izvozvi hazisiri izvo kana ava vanotipupurira baba vazo vanotungamirira kumaovheri vakatungamirira kumusangano kulenzi kwacho vanokwanisa kutitaurira kuti panofura munhu mu6 hectares dzako here udzokuwanika papi mafuro acho mu6 hectares acho mafuro edu musha ari mufudzewa mombe izvozvi handi ndo mafuro acho ndo matiri kubvunza zvienderaniwo nemuchikomemo ndiri kutaura kuti mombe dzinotokusvikawo imomo alright iwewe chani wati mu6 hectares dzako dzaunopihwa ndo mafuro yako ko mbudzi idzi nemombe idzi dzaizowanikwa mu6 hectares here echirira mhondoro kana kuti dziri mu6 hectares yako iwe vanhu varegera zvinhu zvavo saka nzvimbo yavo yechirira mhondoro iri mumunda wani kana kuti papegi yani haisi papegi yemunhu haisi papegi yemunhu saka iwewe chamini wataura ukati verenzi vakakuti mafuro yako pane munda wako ndizvo paukapegerwa ndizvo saka uku midziyo yepasi iri muchirira mhondoro makationa chiripo tudzimba tweraundi turi primitive mukationa turipo ndizvo taiuya vemudzimu vemasvikiro vachiita zvavaiita imo makati yako vakatsveta takatanga kusvika munzvimbo imomo ndeverenzi kana kuti ndimi kana kuti ndiani makasvika mashure saka pachini zvese zvavepo ukanzi uri chairman wevideo
ndiwe muchengetedzeka wazvo. Zvino kana iwe usiri kuziva machengetero yezvinhu izvozvo waichengete mama ichokwadi mabvunza inini pfungwa yangu yandaitarisira ndaito kuchengeta mushaka hausi wegani une vabi yako waonawo aonawo chakaipa tinoonesana toona kuti chii chaitika asi kana pasina akuudza unogara uchingotiwo musha wangu wakadi wakanaka nezvo parutivi pari kuitwa dzimwe mhosvoza usina kudi kuzivawo saka utaura kuti mudzivanengwene makapinda mese nevava waitonga navo ukupinda mudzivanengwene makapinda pamwe chete kaneva waitonga navo yazvira kudaro osaka kureva kuti village yenengeke vidhiko yese ndiyo yakagara pasi ndova mawirirana kuenda kunogova chirira mundoro verenzi vakusiyirai zvakanaka kuti iwewe unogumira apa iwe unogumira apa kakova ndekamwari ende munochera mvura mese kakomwa rekaregerewo ndekevemudzimu zvino iwewe wauya nevako vawanzi kuchengete navo dunhu nzvimbo mobva maendawo kunoyambukira kune makate nekamba kusingataure chinotaurako imhepo mhepo yacho inouya mumunhu sezvakaita uyu ari apa uyu ndakauya ndikaenda naye uyu ndichiri kumuona mhosva yakaparwa ngatitaurei tidaro ndizvo mhosva yakaita sei yakaparwa saka mhosva apa yakaparwa chairman mhosva inokunangai a commander is responsible for the defeat or victory. Andimandizwa zvandataura amandinzwa you are a soldier mutungamiri ndiye anoombererwa pakubudirira pahondo ndiye anoburitsirwa misodzi zvakare pakuparara nokukundwa kwehondo iwe wakasarudzwa kuti uri kuchengeta muri it's a big post then ndanzwa uyu achitaura kuti makasvika pabaradzano asi makanga maiswa pamwe chete then uyu nyauyanga akasvika pakuona kuti apa musi kudhonzerana pamwe chete saka ndanzwa kuti uyu akazobuda nyauyanga wakazobuda mutungamiri weuyu zvaita sei shure pekuona kuti zvomaitirwo yakiitwa apa panenge paakushandiswa musangano mukati ndiko kuchiuya ini ndiri secretary wedistrict so ndiko kuchiuya peace vice secretary anga kuti akatumwa nemusangano ini ndiko kuchida kuchibata manje wokwangu ari padhuze neni vice secretary uye kuti uya kuhearing ndiko kuchiramba manje kuchiuya kuti kuhearing manje avaona kuti zvavari kuita zvino chitsotsi mukati havachawanika manje ndava kuti inini dhiri ravo ndikandariona kuti hariite mandipindura kuti mombe yangu haivhote sakana ndinofambidzana nemichirudzi ine ndino mombe ayo imarume tichiita kuti tichiti dhinda izvimirire bhinda izvimirire shuwa takabatana vebi tikaenda kuna kansera iye zvinezvi tine vidhiko yedu kubi ndiri security futi kubiko kuvakaona kuti ndinenge chingaimira chidzokerera ndiyo pairi mashakani uri kuenzwa remashoko unoti chii chairman aiwa mashoko ndinanzwa mama unoti chii ndinoda kuti nditaure pamberi pavo kuti kuparadzanana kwatikaita haisi nyaya iyi
inyaya yekuti musha medu tanga tawanda nekuti maitora vanhu kacheka takupiwa mirirai panai mukana ndati makaparadzirani ndo nyaya ndakutaura taura tikuti musha medu shuwa tanga tawandisawo kweza ndakabatana B D ne D extension kura tatamisha mitatu ivaka ndiyo yakamakanga maiswa nerenzi yes takapiwa ndiyo yakaipindira ichibva yaisa vamwe vakazopindira ava vamwe ava kura kuti isisowo mukati memusha tisitikazokumbirwawo kuti tipo nemusangano vanhu musangano ndiwo wakakuti chiendai munoita zvamanga muri kuita tamatowa zenections ka zanu PF ndiyo yakakupa masimba chibatsiraiwo mpo vana venyimani ndati ndiyo yakakupa masimba here zanu PF ndiyo yakakupa masimba pachina gureva iyo ndizvo zvakaita akunongopiwa vanhu zvisina kumubva kumusangano kwete muchirira maita zvakanaka vachinogure vari panapa vakanga vachiri chairman varimo ndiwo wakapa iri nguva iri kuti ipaiwa vanhu vanhu vachinokuya achinogurei tangamire todabva tangogadzira nyaya kamwe chete chibva tapedza yeyo kai nyaya muri kupiwa nemwana wenyini mainzwa ndainzwa masima zvakadai ndiri district party chairman zveshuwa painzi kana paine nzvimbo inogona kuti mwana agare rekomendai mwana kuti adini agare saka ini ndakandichiti mavidhico chairman muri paground munotanga manyora tsamba musaina mese kana mawirirana kuti apa panogarika ini ndozoaprova ndo zvakaitika pana reki ndiyo ndinoziva basi wekupi weipo ende ndakatombokusvika physically ndiriki 1 chete ndiamunotoni saka ndakapasvika hangu kuri kutaurwa nekune mwana uko chokwadi pamberi pamwe chakadini chakanaka kwakati siyana ndakakusvika inifizika ndisina kutaurwa kunze svike kuno ndaingofamba ndichide kuona nharaunda yacho kuti yakagara sei maita enchangameni vari kuramba kuti handizvo zvakasvika mudzei mavo pane vanhu vaukagarisa ndevako wangu andikagarisa mumwe chete unoakaapuruvwa nelenzi akatopiwa ofa leti ndiye 1 wandikaapuruvwa unoinzwa sei tiri kuinzwa nekuti nhasi yamudarika yamudarika tikutaurirana kuti vana vedu ka vachinogura igara iri pasi mapedza mapupura penyu mambo ini maonerangu tingatenderere takaramba tichivenza vanhu kuungana vachiri muti vane mhosva yekugarisa vanhu muchirira mhondoro vanova vanhu vaparadza nzvimbo inoyera nokuti pana fepi atopupura akasvika muruvengo irworwo nokuti akaona munhu achitotema miti muchirira mhondoro akatotukwa saka ndiwo nyaya maonero ataita mabvu tingatendera ndinomuda kuti kutaura ba murume agerapo anetwa chirumutaura murume uyo anondirwadzisa nezvaakaita tu hatisati takuda kuti musvike tani totore shungu dzenyu dzimasati takuda kuti usvike murume uyu ndakauya ndakamuendera murume uyu akantaura kuti handina kubhukwa ndinobhukwa kuti ndonoona makata akakwana ndini ndakamuendera murume uyu ndakati handipinde mudunhu mako ndisina kukuona ndinotungamirira dunhu ndauya kuzoti handiyeti unoona makata akakwana akantaura kuti handinani handiende ndisina kubhukwa ndichokwadi achiri muta ndiwo pandanga ndakamirira venenza handaigona kubuda kaini ndakamirira ende ndaito kana vaona nyaya dzakadai shuwa vanondiudzawo velenzi vauya kuti ndima tofanira kutoudza vanhu velenzi
aifana kuudza mumwe ini nevanhu vebenzi ndiani aifana kuudza nyaya dzedu dzanhu dzakasiyana. aiwa imimi ndati aifana kuudza dzanhu zvakasiyana yokubhukwa taibvuma handisi kuiramba asi noti unobhukwa kwesondo rose ihwandera mukabhukwa chairman vanhu ava vachiuya vachienda vaifana kuzotsvaga chairman ava anyauya ngava ava futi amuatsvaga hamuna kuita hanya nazvo nekuti nzvimbo iyo haina kukurwadzai ndo maonero atikaita ataita mudare munhu. Asi handizvo kana kuine munhu anoita kuti akaonekwa achidai ko sei iye munhu asina kunga abatwa achioneswa kuti zvawaita izvi wakanganisa. panguva iyo yange iri nguva yemaelections yange isingakoneki saka pane zvimwe zvinhu zvagadzikana zvinhu ngazvichigara zvakanaka. Asi ari kuzikanwa zvake munhu. Mubvunzo wauri kubvunza iwewe mubvunzo kuti chii? Ndati pari kunzi pakawanika munhu achiita izvi achitema ndiwa ndiri kuti ko iye munhu wacho akawanika uyu adii kunga abatwa ari kuti naiwe zvauri kuita izvi ndizvo here kureva kuti inini mati mandibata nemhosva kureva ndakupikira vanhu vakaita zvinhu izvi vari kuzikanwa hava handitika vakagadzirwa neni. Of course vagadzirwa neni asi ndiri kuti vaita mhosva dzavo dzinofanira here kupindurirwa neni. ndimusina kuita hanya dzokuvateeredza kuti vakagara sei. Tavaona izvozvizvi vakavaona havana kundiudza kainini wakaona vachiita zvinhu izvozvo havana kuudza ini imi makamboenda kunoona kuti vana vagere sei kwamukavagadza sasabu kukuona handiti ndokunge waona kuti kune zvaitika zvakaipa. Teerera kandega ndikubetsere iwe wati waida kubhukwa ndizvo ka uyu akauya kuzokuonesa akati uya tiende tinoona kusaidi uko kwaparara iwe ukati aiwa ndoda kubhukwa semunhu anga akamirirawo vakanga akavimbisana navo verenzi ndizvo right. Uyu akauya achida aone kuti aone saka akaona kuparara kwaita nzvimbo handivazvona izvozvo pane dare ratinaro izvozvi iwe ndiwe wakanotsvaga vanhu vakauya ukavapa pekuti vagare kureva kuti vanhu ivovo vanenge vamumaoko mako vakaenda vakapara mhosva vanhu ava vari mumaoko mako ndiwo waiziva kwawakavatora ndiwo unofanira kuti savhidhiko chairman sabhuku anofanira kuziva vanhu vari mumusha mazuva ano kune mabhinya ndinofunga musi wechishanu polisi yese yakanga yakaungana pamapere mumashi central vachitaura kuti vanhu vari kuba mombe vanova muri kuuya muchiswera navo muchikwadzisana muchivachipinda zvakanzi nemukuru wemapurisa bvunzai ukaona munhu ari kufamba mumusha. Asi imimi pane chiitiko ichi iwe uri muchengeti sabhuku vana vako wenda voonekwa kune masvingo kune chirwa rushanga vaukatora iwe pozoonekwa paparara zvinhu hapana kuti pangaende kunotsvagwa kana kutsvaga anoshopera kuti mbavha yabva kupi kana munhu aparadza ndeupi zvafane munhu kana uya muenzi osvika pamba orara pamba pako iwe makuseni osvikoona imba yapazwa unoenda kunofungidza kuti munhu orara pamba pa ndiani wawaunze wawatendedza iwewe sasabhuku kuti rara hako mukicheni ndio zvawakaita iwe sabhuku. Saka tiri kufamba tiri kudzoka pakutaurirana kuti aiwa kamba kamataura kuti keraundi
kanonzi kanumba kana kuti kazumba ndiko kamba kanogara vafi, kamba kadoko-doko. Mhepo ndio madzinogara. Musati kana ukafamba mazumba yangu mukati menyika ino kubvira kubakasa uko kuguruve uko kunosvika kuna Manyani, mazumba yariko tidzimba tiri musango. Mukaenda kunopinda kuti ndakaona kamba kari pano ndonoita hangu zvandinoita, unotorana kane varidzi munogara midzimu yenyu. Saka musazoenda unoikanganisa pakasvika mwana aipenga. Chirugu ndekupukuya kwandakauya, mwana kauya uya aipenga, mwana wabadza wabanga muroi wake ndiani ari kumpengesa? Saka vanozviziva here kuti pane zviri kuitika? Mukadzi wabanga hasi pamateurapo. Musatambe nemhepo, musatambe nemhepo, munopera. Zvakaitika kuchimanimani munotsamwa, ndiani anotsanangura nazvo? Zvakaitika kuchimanimani anotsanangura nazvo ndiani? Kana musingazviziva ukaenda unogara pano nzvimbo inoyera, ukaenda kunogarapo hauna makore mazhinji wakagarapo, nokuti unenge uri kurwisana nevaridzi. Mukadzi wabanga akati chibanga pandakauyo ana kuti mukadzi wake akafapo, akatanga kupenga, atanga kupinda pamatora. Ndinokutaurirai, ndinokudai, kukuonesai, azvizokuitirana nharo, asi ndiri kutaura ini ndiridzidza. Andirege nyika ichiparara, muchiparadza. Musadaro. Iwe unobva kupi kwawakabva? Kuchiweshe papi? Parwere baba vako ndiani? Chirimuta. Baba wa Chirimuta ndiani? Baba wake ndiani? Njiri. Baba wake ndiani? Nekati. Anonzani? Nekati. Nekati. Anoere? Soko Murewa. Soko Murewa. Eka mukanya. Musamhanyire pakurasika futi. Pane vanoera shoko. Shoko noriziva. Kumatonjeni dombo raitaura. Kwaibuda mudzimu wahovera. Vainzi chii vaya? Vanobva kumasvingo. Ndio vaera shoko. Vanoera izwi. Uri kunzwisisa? Soko ndiye tanoka. Chimwe nechimwe chine mamirire acheni. Saka iwe wauya mukati menzvimbo yatakanzi tiraramire tose, zvino wawanikwa wine mhosva uri mutungamiriri. Rupanzo zvinopachirira mondoro pachaenda kunogadziriswa nani, makati yakapwanyiwa ipapo yachanotengwa nani, pachirira mondoro. Iwe pachirira mondoro zvakaparadzwa zvichatengwa nani? Isu tinonzwa kudzimba moyo changamire, tinonodzorera zvinhu zvedu zvazvanga zvakaita, saka takaisa kwamuri kuti mambo ndezvaitika kuno, vanhu vakutora dunhu rakuparira nenzara pamusana pevanhu vakapunza makati.
makati yakaparadziwa ndiani akaenda akaona kuri mangati makati akaparadziwa anogona kusvika kuita manomwe ya saizi ipi akasiyana siyana masaizi asi mahombe matatu akarohwa kumusoro kumuromo ndiko akarohwa. Saka mudzimu uri kuuya uri kuona ipapo pari zvino ndeupi? Midzimu uri kuuya kuzoona ipapo nyaundi akaparura tichimona miti akaparura akasiya vanhu vake tirimo achichengetedza nzvimbo dzangu ndinodzoka. Yes, ari kudzoka. Saka kureva kuti iyo yemidziyo yepasi handigone kuitongera judgment, ndichatobvunzawo kuna tateguru ndo vanondipa mutongo waizvozvo ndanovabvunza. Then kugadza vanhu zvisina mvumo imhosva iri kutotaurwa nasono yanga iri kutotaurwa futi nekuti vanhu vavamwe vacho vakutokonzeresa vachirogurei titaurirei kuti kugadza vanhu pasina mvumo matano yapi yari mumurawo. Kuziya vanonga vachizi ma-lens barrels asi vanotongwa zveshuwa vanonga vaine mhosva dzavainadzo. Titori nevamweni vakanga vari DCC chairman top 5 yacho yakatodzingwa kumusangano kwamudhara ngenyaya idzodzidzi. Saka imhosva yekutoti pane nyaya kana mujeri zviri kuendesa mujeri asi zviri kunzi malendi baron kana wakaenda unogara pawanenge wakagara unobva izvozvo mazvinzwa zvitori serious zvekuti inofunga patoro 3 years nofunga nyika inonga yanaka vanonga vadiscoes azvichamiri zvakanaka ka zvakanaka. Iwe taura uda kutaurawo apa panyaya tiri kutaura yekugadzirwa kwevanhu havana kungogadzirwa chete, pane muripo waibhadharwa, pane muripo vhidhiyo tinayo munhu achitokomureno, pane muripo yaibhadhariswa vanhu muripo chii mari nekufufuro ngati mumba mungadzvinyirire chairman wangu. Chairman wakatengesa here minda iwe? Iwe wakaita sei? Order. Iwe wakaita sei? Waivapa pachena? Varipo izvozvi vana vakapiwa munomu kana varipo ngavataure kuti vakabhadhariswa here. Komba video ino ikatora ikaratidza. Iye mavhidhiyo autaura ndava kugadzira video inogadzirwa sei? Nditaurirewo ndidzidzisewo. Aiwa iva vari kutogadzira ndava. Ndidzidzisewo kuti inogadzirwa sei video. Munhu wacho ngauya apa ataure kuti kuudzwa mavhidhiyo vachiwa muri kunzwa nhau iri mudare kuti vanhu vakawana minhu pamusoro uno mukamudare nega mukapota muchiti kuno kuri kutaurwa kunoko ima kutaura ikokeyo chinesa akomana mumuyomu unozobva munomuwani nhau yanyatsokutsvukira zvakanaka saka tikunda tichiri nyararo anenge ada kutaura ngaasunze ruoko asi akanyarara tatenda. Alright. Taura yenyu pamusoro yechangamiro ndofunga mubvunzo wamandibvunza wakanaka zvikuru kuti tizoparadzana ini ndizoiti vhidhiyo chairman ndandiri pasi peava ndokuti ndikuonese kuti purazi rinonzi roya B rine masettlers anokwana kuita 18, purazi reroya D extension
rine masettlers anokwana kuita 22 tikabatanidza namba inofunga tinoona right dauti muwabvunze kuti total number iri mupurazi mao nhasi muna vanhu vangani muruya d chete ina vanhu vangani ndiyo reason yakada kuti pindura mubvunzo tatoa iwewe uri kubvunza mibvunzo wakaonekwa muri vanhu vakaonekwa vakakwalifaya pamberi pevatungamiriri kuti une kodzero yekuti uite vidical chairman ane kodzero yekuti aite vidical chairman saka mavidical chairman kana vachibvunzana ndini ndichitarisira kuti vari kubvunzana zvine musoro saka ndoda ndinzwe muchibvunzana zvine musoro mubvunzo wabvunzwa apa wakajeka iwe uchipindura right ini area mangu vandinayo iko zvinezvi ndine 65 mazvinzwira mambo nekuti lendi yangu yandinayo yakakura kudarika yevapi yeb total capacity mambo yao i22 wazika tinobva kurufaro kusvika parodhi inei total capacity yepurazi ravo from Ministry of Lands i22 masettlers inini kwangu ndine 18 but vari kuti vane 60 something izvakwa muri mambo 22 ne18 yes edi aitinzwe 40 ko vamwe 25 vakabvepi no muchangamiri ipapapo 18 ngatiibisei 60 ndeyawo chete 60 ndeyawo chete right now kwavari 160 mune 60 60 minus 22 munosara nani chairman okay 38 vakabva kupi chairman 38 vavo izvozvi tina vamwe mariseni vane maofa letters yakabva kupi kuministry vane maofa letters varipo vakauya rini vane time aiwa taura zvakanaka nokuti pane maofa letters iko zvino ndingati vane zvekuma 6 years 6 years vane maofa letters taura chokwadi nokuti unobatwa munomo vachinogurei papa ndakabvunza tiri mudrc meeting kuti maofa letter ari kufamba sei ari kubva kupi zvakapindura zvichinzi china namusarara maofa letters ese achauya farm by farm achaongororwa unonzi aya akamira sei pamusana pei kenyaya yekunge paine mamwe maofa letters ari kubuda zviri kunze kwemutemo uri kunzoereiwe before Christmas takandi kuministry kwedu isusu as war veterans takataura nyaya ikatozi maofa letters acho iwo ari kude kutotorwa oenda kuscan anyatsoongororwa kunzi iye kadzera akasaina apo haisiri kompyuta ere yakatora apa ichisa inyaya iri kutambwa pasi asi kumusoro iripi kuti handiti uri ninzwa here chairman iwe wati vakauya nemaofa letters asi mukutaurwa kwazviri kuitwa mudare rino kuti pane vanhu vakagadza vamwe vacho vachitenga handiti iwe ukataura kuti vauya nemaofa letters inini ndiri kutaura pano ndichiti maofa letters pane efake mamwe yanga yari kuuya vakapuwa zviri pamurawo asi vamukazotengesa nokuti vanhu apa from 22 to 60 38 people difference une mibvunzo yauchada kupindura kuti nhauyi inyatsopera zvakanaka asi pari zvino pa 38 settlers 38 illegal settlers illegal maita basa nokundibetsera chirungu settlers illegal kureva kuti vasina kutendedzwa pamurawo saka now vanhu ivava vanofanira kutaura chokwadi nokuti kana vakabisa mari dzavo
kuti vachitengeserana lendi kureva kuti ndivo vanofanira kutaura chokwadiwo nokuti ndivo vanoruza nokuti pavari pacho vari kubva vanotanga kurongedza sabu iwewe une munda wakura zvakaita sei 4 point chakuti uchiona kuti 4 point chakuti ozodivhaidha ne38 people wona kuti unovakwanisa here pasitendi pako uchabetserana nevakakutuma asi ndataura izvo kuti iwewe chiamini ndiwo chatanga kuti unombovapawo pekuti vamborima mvura yetunuka ndio zvauchaita wozobvunza vese vari papa vagarisana neniwo wacho ndakamira pano tivagarisana vari kutaura chokwadi tiri kuvanzwa vari kutaura manyepo ipapa tiri kuvanzwa asi kuti titaura kuti aya manyepo ichi chokwadi hazvichakwanisiki nei paakanotambira chiri muti hapatambiro kana kuti uti ndinosapota hapana kusapota kunoitika nekuti chiri muti pakanotambira hakutambirwi dai chiri muti akanotambira kuri kumwe pamwe musi vamwe vakagara munomo kupurazi kwenu vangadai vamubatsira nhasi vakutanga hana mubetsera asi vabetserwa navo paitangwa dzesati taivaona mambo taivaona tivagarisana ndini chaona pamusenende tinadzo nyaya dzevana venyu vamunogadzirira mambo manyepo tikwaziva ipapo vamwe vaitongotanga vese tinozviziva asi hatichakwanisi kukubatsirai mambo nechikonzero chekuti chiri muda vakanotambira hakutambirwe ndosaka mukona nokumusenende vakazara pavana chavarikutaura nekuti hakataurike paakazotora vanhu vachiisa chanyasimukirawo mambo ini ndaona kuti zvechokwadi nyaya inenge yakunopera vari kutamba richirira mondo isisu mambo chatiri kukumbira vebaruya a toda kukumbira kuti imimi mambo mutibatsire nekuti chokwadi hachisi kubuda zvese zvamuchatigadzira nezvamuchagadzira zvisati zvaenda kumberi toda kuziva kuti chirira mondoro iri mufambiraniko nekuti pakaimbozwa isisu kuti chirira mondoro ndenuruya a atavugataura zvakadaro zvichiitika ndofunga pavanhu vane chichemo chedu chihombe mama nyaya iri pana chirira mhondoro chatiri kutaura nezvacho nhasi hachisi tamuri kutaura nacho chairman ndechimwe icho chimwe chiri pabhaundarika ndechimwe futi saka zvirira mhondoro zingani amene kuti zvingani handizoti zvingani but zvandiri kuziva chatiri kutaura nezvacho isisu hachisi uku icho imwewo nyaya chatopinda iri yega yakasiyana yatiri kutaura panapa but zvese zvirira mhondoro zviri pai ndinotenda chairman nekupatsanura asi chirira mhondoro chine nhau yagadza chairman apa ndechekuputswa kwemakate nekugadzwa vanhu machiri saka icho ndo chandakufamba nacho ende ndicho chamataura chinofanira kuti chigadziriswe mugare zvakanaka asi pane ichi chiri muta ari currently ari chairman wacho ari pachirira mhondoro chauri chacho chine makati akapanya ndiani ndiwe uchiripo here ndiwe uchiripo saka iyi nyaya unoiziva ndeyako saka apa ndakuverengera mhosva yako yakubata judgment ndichazokupa padare riri kuuya ndakonsautawo vari pamusoro pavo wazvinzwa pamusoro changamiri ndoda kuti ndiyedzewo kutsanangura pamusoro pechirira mhondoro kuti chiri papi nepapi ndedzipi nzvimbo dzatakasiya taratidzwa natateguru dzechirira mhondoro
chirira mundoro mamiriro achakaita pane chiri kuruya B kwakanopwanyiwa makate, kuruya D kwakapwanyiwa makate, koita kuno kumudhuze metara tichienda kuHarare. Inzvimbo futi inonzi chirira mundoro yatakaratidzwa naNyahundi akapinda mumba mazhakata akagara pasi. Ndoda kuti ndirondedzere musi wakasiya achitaurira Zhakata ndachirugwi kuti muzodai panzvimbo inonzi chirira mundoro yekusaidi kuno. Akapinda mumba mazhakata, homwe yaNyahundi ikagara pasi. Mwana ne2 years akabuda panze asina kana chibage kana chii, huku dzikauya dzikamuunganira, akabata mutumba wejongo wakadai. So mwana we2 years akapinda mumba manga makagara Nyahundi, akagadzikira pamakumbo. Nyahundi akasumudza maoko akaridza mupururu akati tarisai muone ngaitize iende. Haana kana kuibata, yakabatwa nechimwana changu chidiki changa chine 2 years. Akapinda naye mumba akasvika igadzikira pamakumbo, vakasumudza maoko aNyahundi vakaridza mupururu vakati tarisai muone. Ndomusi wakasiya vatsanangura kuti Zhakata, ndiri kuda kuti uende apa panzvimbo inonzi chirira mundoro, pane marusvingo aripo, pane guva ramambo riripo ipapo. Muno nachiruguyu munovaka anonzi mazumba matatu. Pane makatewo zvekare anga aripo ipapo. Akapunzwa futi dzimba dzakanga dzavakwa nababa Chirugu nababa Zhakata dzakaita sei? Dzakapunzwa zvekare. Pane vanhu futi varipo panzvimbo inonzi chirira mundoro. Panova ndipo chirira mundoro chacho chimwe chete. Nepane munhu akazopenga vaya kuzochera goridhe. Nyahundi tateguru akataura akati Zhakata naChirugu, muno mudunhu mangu handini kuona munhu anochera chii? Anochera goridhe. Pakauya vanhu vakaenda kunochera goridhe, takaenda nababa Chirugu tikanoita zvatakasiya tataurwa nani natateguru pacho pachirira mundoro chekunokuruya munhu iyena nhasi arikuita sei? Ari kupenga paakanoburitsa dombo rine fesi yemunhu nezvigaro zvevakuru vekudhara neuta nemuseve. Dombo riye rakamubvirira moto kumaziso kwake. Nanhasi kutaura kuno munhu iye ari kuita sei? Ari kupenga. Saka isu tiri kuti mambo tine nzvimbo tikaratidzwa pekuti ndo pamunoitira huruva. Nanhasi ndo patikuita sei? Patikubikira hwahweduvenguruva kuburikidza natateguru Nyahundi akasiya atiita sei? Atiratidza dzimba dzakanga dzavakwa mazumba iwayo akapwanyiwa. Hapachina zvekuti isu hatichitinawo kwekuenda. Ukada kuendapo kunovaka vanouya vachiita sei? Vachipaza dzimba dziye vachitora vachiita huni. Saka tiri kutoti chirira mundoro chekunokuruya chakazarawo futi nevanhu. Chakazara futi nevanhu. Isu hatinoziva kuti vanhu vacho vakaiswa nani. Saka chichemo futi chatachingoti pari kuitwa chirira mundoro chekuti nekunokuruya kwatakasiyawo taradzwa natateguru ndo patinoitira chivanhu. Kana zvikanzi kwauya mvura makonya auya ari kudya minda ekudya chibage, kana zvikanzi kune mvura iri kuita mabhanana akanyanya iri kuita mheni, baba Chirugu vanoenda vachinoverera tichiona zvinhu zvedu zvichiita sei? Zvichidzikama. Asi iye zvino hatisisina kwekuita sei? Kwekuenda yamisha. Hapana chichaitika. Nzvimbo dzedu dziri kukumurwa zvakanaka. Tinokumbirawo kubatsirwa ipapo pachirira mundoro. Ndinotenda va chegurei muchirimo imi musangano ende chatakarwa nyika kuti irambe tiwane kugara kurarama mairi. Tinosvika kupi? Manzwa here zviri kutaura vanhu ava? Munopindura muchiti chii? Munoti zviregere zvakadaro here? Hakuna simba repasi riri kuzviratidza here? Kana kuti kune vepasi vari kutaura? Ndingapindure muchiti etakanga tiri munenzvimiti tine madzimambo ivava nevamwe vavo. Chichemo ichochi chakapinda ndokubva paiswa resolution yekuti tiwanirwe mota 3 ndo dziri kutsvagirwa mafuta kutaura kuno. Kana dzawanirwa mafuta zvaredi tichafamba door to door kurazi roga roga pachionekwa kunoti nzvimbo dzamakagara dziri kupe zvichemo madzimambo, otherwise ndo dzichatanga chichemo chako kuna DDC. Saka mota dziripo dziri kutsvagirwa mafuta. Chafamba mapurisa, masoja, welenzi, wemusangano, tese tonga tiri timu. Mota 3 idzo dzakatunamidzana. Chadziona dzakupendera tichifara. Saka izvo zvataurwa nokuti chichemo chiri kutoitika kaiti. Chichemo chiri kutoitika kaiti. Mindiro yacho ndingatoti
ngavabatsira naapa ngapadino futi ngavabatsira. Ndiri kuedza kubvunza chaumani panapa kuti ndiani akazviita futi izvozvo. Zvikanzi handiwo iwa ari kungotaura ndiwo iwa. Saka kurava kuti kusikabhoniwo musemakauya kwedu uko kabanga ndakandiharara asi ndakafonerwa ndikataurwa ndine zvendandafambirawo ishuwa makateyo ari kuputswa kwese kwese. Aiwa, ndinokutendai vachinogurei. Zvakadai hatizviregerere zvichienda mberi nokuti ndo mune kurarama kwedu. Saka chiripo patasvika paina uzhinji dzinoda kutongwa, asi pane iyi patasvika ndati judgment ndichazotaurwa ndabvunzawo kumatare. Saka ndo chimiro chiripo. Saka vekutengesa minda zvichaongororwa judgment ndo paichapiwa.